makade panopa chivhitivhiti chenyu zimechitipa tinge chikupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe. Izvo zvisina kumira mushe, izvo zvisina kumira mushe. Makationa kudai so tichiuya tichikupa nyaya dzinenge dzichipisa. Right, mamiriro akaita nyaya izvozvi ari kupisa ndeyekudai so. According to COSFA in Tau unity, zviri kutaurwa zvichinzi Minister of Youth Tinoma Chakaire havana kumbobvira vataura 2030 slogan yeye pa launch yakaitwa muHICC neZuro. Zviri kutaura zvekare kuti vakaramba kuva vari responsible panyaya dzenyaya iyoyo. Nditaura kunzi havana kana mari yavakareceiva panyaya iyoyo nenyaya dzekuchanda ma2030. Saka hazvina kumira mushe. So ana Machakaire vanenge vakatoudzwa kunzi varume zvinhu zvamakuda kutamba muchidai izvi zivai pekutambira. Saka anobva atoudzwa obva atonyarara. Anenge ane hama dziri pedyo nevacho vari against nemasoda bzamunanga kuti wangu ziva pekutambira obva anyarara zvake. Anyarara saka pana pari kutaura kunzi chiko pana pari kunzi neChildren of Zimbabwe Veterinary Association inotaura chiti according to COSFA internal unit, Minister of Youth and ZANU-PF Youth Secretary Comrade Tinoma Chakaire does not chant 2030 slogan. Also, he refused to take responsibility for the distribution of the 2 million, which was sourced by Dr. Paul Tumbarara. He did not receive the money. So, domamira zvakaita. So, tudzezo munofunga. Thank you. Tanzwa kuti mapurisa aronga kuti mutauni musi wa31 kubva musi wa30 kusvika musi wa31 kunenge kuchipindwa nema-ID. Let it be clear kuti marongero avaita iwayo kana vada kurambidza vanhu kupinda mutauni tichaenda kumaindastry. Maindastry ndiko kwatichatangira ikoko, kubva ikoko tichaenda kuumba kwaMunangagwa ndiko kwatiri kuenda kana kuenda kuState House. Andimanzwaka. Musatyisidzirwe nevanhu, nyika ndenyu. Tinoenda kunobreka mamba pacho paMunangagwa kana kuenda kufamu kwake. We want Munangagwa to go on 31. Hatizi vakadzi isusu vanopfekedzwa masiketi naMunangagwa. Andimanzwa. Let it be clear. And everyone must now know, even if police ngavagare mutauni kana vavhara mapolisi vatanzwa kuti vari kuronga kuti musobva musi wa30 vanhu vanopinda mutauni vanenge vane ma-ID vanochengeta tauni iyo. Tinopinda maindastry from maindastry iwayo tinoenda kana paState House, tinobreka paState House kana kuti tinoenda kumba kwaMunangagwa. Kumba kwaMunangagwa chako chetirikona kuenda tonosvika tapisa imba iyoyo, topisa imba iyo. We want Munangagwa to resign with immediate effect. We are not taking nonsense. Andimanzwa. Hatisi kutora nonsense idzodzo. Andimanzwa. Zvetovafana tiri kusvika tichi don't worry vafana vaitopedza nawo. Ndakada kunyaradza paradza wewe 2 minutes ati ndomunyaradza. Don't worry, we know we are game in town. Satye. Kana vaida kuvhara town vachida kuti hanzi vanhu ngavapinde mutown tichava tiri maindastry. Musatye. Maroad block ese haana kana basa hana zvaanoshanda. Kana makaona paroad block makangonzwa kuti pakati pane road block, dauti musheye kuti pakati pane road block kuna muwane nzvimbo dzekupinda nadzo. Whoever anenge aona ari mucitizen achiziva kuti muya citizen of Zimbabwe waziva kuti pakati pane road block, share with the people kuti pakati pane vanhu vazive nzvimbo dzekupinda nadzo. Tinosangana maindastry chibva ipapo, we are going to march. Even tichabreka mabroko avada kuramidza acho ekuti vanhu vasapinde mutauni. Town ndeye vanhu ka. Kana Smith anobvira aita huoro wakafanana nefucking shit iri kuitwa naMunangagwa. Manzwa. Enough is enough. Tichaita zvinogara zvakadaro musi wa31. Zvamunoda tinozvida. Manzwa. Let it be clear. Hakuna zvinhu zvakadaro. This time we want to make sure Munangagwa is gone. Ani manzwa. Atingasive kuuraya kwaakaita mageneral nekumupa imwe term. Nekumupa dzimwe 2 years pamusoro. Nonsense. Unotsiva unoda kupa munhu akauraya mageneral dzimwe 2 years. Ndiwaniko iwe mbwa iwe? Hatisi kuda mbwende. Manzwa. Nyika hamuisunungure nekuda kweumbwende. Manzwa. Kana vakavhara mutauni ngavavhare tikumacha kuenda kumba kwaMunangagwa. Fala zari kukurakura chipoto mari pare. Don't worry. Tichadhira na one by one. Dzicharira this time musambofa makanyepera kana zvanetsa dzinorira. Dzinotanga kurira ipapo. I'm telling you. Gaddafi chaicha akapedzera kugara mubako. Andimanzwa. I think Munangagwa ari kunyeperwa nevanhu. I think 31 March ane mangu ma demonstration akamboona mashirika avaithreaten navanhu. You are not dealing with the opposition party. Uri kudhira nevanhu vemuZANU-PF ari kuziva zvinhu zvinoitika. Wanzwa. Uri kudhira nema opposition party but vairi nevanhu vemuZANU-PF zviri kuitika.
kana midauza kuti munhu achazenga achizosveredzwa zvachose ndimunangagwa ngaapesedzerwa anga ari munyika atobuda pachena uye aresigna because 31 March kana dzicharira any temper dzicharira. Ndakutaurirai nditaure zvenhema ndiri nyoka yemabhunu kutaura panapa. I'm the commander. Anditaura hapana tikutaurirai kana makatira kubloka maroads kana makatira mutauni muchapinda vanhu vanenge tichapenetrate in other way tichapenetrate kana vanhu pachiitika zvinoitika tichapenetrate kana kumba kwamunangagwa wacho ndokwatiri kutoda kuti unopisa pamba pamunangagwa ipapo. Yeah, some of us when makanyeperwa this is not don't think kuti makamungwara strict. We demand our country back to civilians. Yatingagone kutsiva munangagwa nekuuraya kwakaita majenera tomutsiva nekupa dzimwe 2 years kuti atunge tusa 20. That's rubbish, absolutely nonsense.